Maswara say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nasina kuigirai picture na muri kuona iro, picture ripa video pedi urugunzi ndira Itai Dzamara. Itai Dzamara uyo anuwa enactivist aga disappear muna 2015. Picture irugunzi raga budi tukwa ne brother yake Patron Dzamara pa press conference muna 2016 na sati afa. Guys atiku zaudi ndire asi masosi zedwa ruku zaudi ndiro picture la Itai Dzamara panga aga abduct kwa iro. Kwa Zimbabwe picture itasangana na yopa neo anda radio patanga chifoloa nyaya ye muna haruku ziti msoja haruku ane audio recirculator pa internet haruku ti haruku ziyazo kaitika kuna Itai Dzamara haruku ti Itai Dzamara haka kandwa mumugodi we acid. Guys atisikuziaka na nyayiri echo kwa dika na utile kunye babati changu kusia mchinzu wa audio hii then motu zomu comment section kuti mofunge ni nyayi. Right, magadi sesimeli. I'm very sorry. Ndiri busy mazosa. Saka ndawana mukana izvozvizvi. Hope you are fine. Right. MuZimbabwe ka mune ma units arimo ano provider personnel ku state security. Kune ma CIO. Kune military intelligence. Kune Zimbabwe Special Air Service inonzi SAS. Kune police intelligence. Kune Air Force Intelligence, Prison Service Intelligence. Wanu provider personnel kwa president. President office ya president. Andri. Right. Wanu iwa unduwano suenda pa mwichete. Saka imimi umbrella team rinengiri kuchini ma CIO. But wanu watu wava kuma units and data ura aya. Kana wawe pape wanu wanu kuchini ma CIO. But wanu ingiwa kasangana kuma units intelligence. Ima security force ya kasiana siyana. You understand? Right. Saka munyika medu bamba mune department ile army runzi Special Air Service. Iyo department roka ndiro ndiwa runzi ma mercenary enyika. Ndo last number ima Special Forces. Ma Special Forces mune commando regiment Ukraine bonoko. Kozoti parachute regiment ndiku inkomo. Kozoti SAS. SAS ii ndo iri pamusoro padzo dzose. Ndoo chete department rotendekwa kupfeka uniform rine ndebvu mazinde vakadai vasina kugera musonya ngone kugera moho whatever zvaunoda ndiro department iroro ndoona kuti kupfeka uniform chero yekune dzimwe nyika rinondo deploy vanhu nyango ku police muno ku black boots kuya ma black ma support unit aya mokuona kuti vanhu ma support unit iyo iri SAS yakapfeka uniform ye police ichirwana zvokuti dhoi moshora mapurisa asina zvaanoziva. Kana kukasunga munhu akakosha zvakafanira zvakaita jobs kala izvozvi. Ime muchiti magadijere zvasi magadijere. Isasi ninge train for mizeke dzeprisons yopfeka. Ime kasvika kukamira kuona jobs kala mobato rafu modi magadijere ane rafu zvasi magadijere. Isasi kuita zvipi izvozvo. They are deployed kwese kune interest ye politics ni vanenge vachitonga. Vano deploy ane isasi kuno act as my members a department irora muninge muchida imimi. Muri understand. Saka SAS iyo ndiyo play a pivotal role munyika zvepolitics kuuraya vanhu kuadapta vanhu kutocha vanhu and everything. Of course my units aya ndataura anenge ari involved but SAS ndiyo yakanyanya. Hakuna munhu angaenda kusiya iwo kwa kwa read off. Ndosavika kunoenda nokaita ma A level vane zvikoro zvavo. Vanenge vari ma office vachiita office work. Only a few individuals they have been ground and it but inozoita network yese chii iSAS. Say oh they can track you wherever go vanotsvaga information. Kana vatsvaga information vanopasa vanosenda information yokuSAS. SAS ndiyozo yozoita basa rari yamanje yozopedza zvoda kuitwa. For example kana munhu akashayikwa siya uri unaku track yokuwana yotsvaga information iva vasi vanokubata. Vanogona kubata ndiwo. Vanobva tura information iyo yoiswa kuSAS. SAS ndiyo yapa ground yokubata manje kana kukuuraya. Saka SAS iyi ndo iri dangerous munyika. Ndiyo yaishandiswa naMugabe. Ma accidents zvazvoti panorongo accident yonzi munaita accident. Zoto trainwa zvinhu zvazviya. Zvo trainwa. Saka apo nonga pambanzisisa. Itai Dzamara was abducted muswa 9 March 2015 ndopaka adapter ndopaka togwa Itai Dzamara kubhabha kuya 9 March 2015 kana nzinga kanganisi. Right. 2015 iye muna November. That's when inini pandakaenda kunoita selection kuSAS ikoko.
ndaita selection usasikoko kana muchitrena kwekwe munotrena nezvinhu zviri real munotrena even examples munopiwa ma examples ari correct chaiwo information yechokwadi Itai Dzamara atorwa paya akatogwa neseho ne military intelligence vamutora vakamugamuchidzana gamuchidzana vachiita zvavaita but kokupedzisira sasi ndiye akazomutora yamutora vakamutocha vakamushungurudza saka nayo yakatika papa ende kuti ma groups aya esaya anga ari present vachiziva nezvemukomanawo saka vanhu vamurova mushungurudza sasi yakazotora munhu ikamurova ikamukuvadza zvokuti anga ave beyond kuti vachimudzosa manje zvanga zvisaiti saka mema departments esakaramwa bozi vaisada kumuuraya saka siya huya katanga uramwa ikabva police intelligence ikaramwa ikabva prison ikabva vamwe vese vakabva sasi ikasara naye sasi ikati hazvitomboiti sasi yamukuvadza vamwe vese vakaramwawa sasi ndiyo yakazonopedzisa basa manje ikamuuraya saka Itai Dzamara vaona kuti hachaiti vamwe vakati ndetinomukanda kunangire kudhuzine kunangire uku kukariba uku kune shumba uku kuti adyiwe neshumba aida nokandwa ikoko vamwe vakati no mani shumba dzikamudya bade musoro nsara inevha no zvinozoitika ndobva vaenda vakana mukanda mumugodhi une acid sasi iri kupi sasi iri paingoma first togate usvika patogate uchina kuchinda long unangire kupa ingoma apo togate rekutanga you turn left uchena left pane chitara chinopinda unenge uchinanga mukembi kembi parachute regiment ukapinda muparachute regiment ukatedza tara iyoo unodarika pane marriage quarter irapo unodarika nekatara ikako hauchazopindi mumain camp yepara unobva wabuda nge wakuenda musango nedasi road kusango ikoko kune kembi iriko ndokune sasi ikoko kwete ngepapraze hazvoti ukatosvika nokuti hamene pasango apa pane ndomune kemba yesasi imomo mukati mekembi yesasi pakati nepakati pemaofisi pane kamugodhi karipo kakadzika kakatovakirwa zvakanaka katione kasitubhu kanotoshaina kanoiswa cobra kakaiswa barbed wire yakakomberedza inonga pane 3 lines ane dzakakomberedza kamugodhi iwo unotogadhwa every night upandogadhwa ipapo mugodhi uwu waishandiswa kare nevarungu kubata makomredzi vachikandwa imomo mamwe neacid saka waiti ukakandwa waidyiwa zvese everything kana mabhonzo ako anonyangudika saka nhasi mugodhi uwo uri kuexista saka sasi yazobviswa kukabrit uku ichiuya kuzoiswa ikoko handiti ndobva vaisa kembi ipapo saka vakakontinua kutora mugodhi vachiushandisa kumabasa api iyayo kana zvakatosumuka mhepo dzakambosumuka mugodhi wondonhuwa nhunzi kutonhuwa nhunzi otombotambudza kembi yose but ikashoma kana mhepo dzisina kusimuka pane pakatonyarawo chiti usingatombonhuwi imomo ndomakakandwa mukomana wo vaona kuti atofa hapasa zvokuita kuti timudzosera zvisaiti kutomukanda uko all the way kusvika kukariba kutoo kunenge tati asei tiri kuna kubatwa munzira umu ndobva vamukanda mugodhi weacid ndoma akafira imomo ndoma vakazomukanda afa ndoma akadyirwa neacid imomo saka zvaikosha zvikuru kuti vanhu vekwaDzamara ka vazive chero vakatadza kuwana simba rekunoti vanoona mugodhi wacho asi at least vakaziva kuti mwana wavo akafa zvechokwadi arimo mukamba yesasi mune mugodhi urimo unoita kunge mugodhi wemvura asi usiri mugodhi wemvura wakatovakirwa zvakanaka ndoma ari ndoma akakandwa saka vanhu vese vanoti kwaItai mupenyu zvazodii aiwa hakuna akaiswa imomo hakuna kwakambocheregwa akakandwa mugodhi weacid musasi command officer anga aripo 2015 anonzi Kenel Munana that guy is very cruel akazobva izvinezvi very very cruel akazotofoswa kuresigna na PV achinzi wadarika makore ako ekuramba uchingurinywa wachembera chibva achiramba achiti handidi kuenda nguva yehondo mukatomugugula mumuona Munana very cruel murume vanakamupanikinei vekuti gede anofamba achikamhinira so garei saka ndomakaiswa Itai Dzamara imomo right ndakazviziva sei nini I was a student there 2015 tokozi yanga 2016 January takatraina ikoko saka pakati pekutraina munopiwa munotraina zvinhu zviri live kwete zvokufungidzira sasi ndo inotraina counter terrorism kuti uzo counter terrorism hunge iwewe watombotraina terrorism yacho saka nhoi sasi atori materorist
Hakuna vanhu vakawanda ikoko bhozi, treni yacho inorwadza. Chorokabvunza anyone kana une hama, mune hama musoja mukabvunza kuti naiwe inonzi sasi muarmy unit asiyana kuzati maiwe anewe wasira izvi. Ndo mabhinya enyika. Saka vanotirina counter terrorism, vanotirina VIP protection, vanotirina zvakawanda. Maaccident, car hijacking, aircraft hijacking, any modes of transport hijacking, kidnapping. Munotozvitraina izvozvo kana matotraina munotoita malife operation. Munotoenda my exercise amunopiwa ekutesta kuti mabata here zvitori live. Kamuita kidnapping munotoona kunokidnapa vanhu votouya mukamba. Pane panyogwa inonzi exercise extraction inonyogwesana na president kuti vakomana isasi vachaita exercise yekidnapping. So dari kana vakanokidnapa vanhu ka vozogomuka kidnapping kwa munhu kamucharipota kupolisi. Bado vanhu ava vanozobudiswa mani kunzi aiwa vakomana vanga vari pasele vanga vari paexercise havachasungwi. Vano kana mukati muri kuita car hijacking munotoenda car hijacking iri riu chaiyo chaiyo. Mozadigo zobva dzadzosekwa kana mapedza exercise. But dzinozosekwa manje dzine exercise session kuti vanhu vanoona zvokwadi mamuchitraina. Kana ndo pandakaziva ini kuti mastreet kids muHararomu. Panotogwa mastreet kids mutauni muya anongosvika so mastreet kids otogwa oisa mota kunzi handei kune chibasa kuti munonodya chikafu. Woita kunge vanhu vaya vanopata vanhu chikafu vaya otogwa mastreet kids oindwa nawo karibha uko. Munonodzidzira munonotrena mushandisa mastreet kids. Kalese murukita murukita lessons kudzidzira kuuraya munhu handiti. There are methods akasiyana ekuuraya munhu. Kana uchibaya injection uisa poison, kana uchiponda, kana uchirwa nepfuti, whatever zvaunongochiita. Saka munhu anotoya live so vanotogwa mastreet kids otonzi right fambai makadai. Ivi vakomana vakagarira uchisvika paya kunzi uyo munhu iwo uraya nepfuti tone. Da street kids rotodona. Iwo uyo munhu rwa nesando. Da otourayiwa. Ndopandakaziva kuti masikiki anotogwa masikiki onourayiwa kwakwe vachitraina. Saka hakumbotraini zvinhu zvokuti kwai ngatitore danda tisabvudzidzira kuraya pamuti aiwa totouraya munhu chaiko. Kana mavauraya vaya vanhu masikiki aya anobva apiwa shumba dzodya kumwe. Kumana puzo koshumba dzitsvako chikosvika so dzidzi dzakatozara. Tine hasha tishumba tumwe chewhite tutsvuku so netumwe tuchena so tofamba 250 kana 200. Imagine ukakanda munhu hambodoni pasi munhu hapana chinombooneka pasi dzidza kugamadzika kupedza kongosara musoro chete. Saka masirikidzi vatirena tamaura apa ndokwa anokandwa ikoko. Saka nyika yedu iyayi yakaoma. Vanhu vakarara usiku kuna vanhu vanenge vachitraina. Zimbabwe inotraina kana mazogara inotraina kwete zvokumbofungidzana kutamba inotraina zvechokwadi. Saka ndozvakaitwa mukomana uya. Saka all in all basi odyanga ndiuti rebesi. Ndaitaura naye yangu muchidimbu zvakawanda zvigere. Saka pakati pekutenda kwatakaita ndo patapiwa ma examples ekufa kwakaita na Leni Mojongwe. Hana kungofa Jongwe akatorwa chekuseri ndobva afa. Ende unoziva kuti vanenge vachitori mavideos zvizhinji vanotoine mavideos kuti unai apa ungaona apa tongogara ndomafiro akaita zvakafamba zvakadai zvakadai. Ima mhudzini mwese kudzwa chokwadi tongogara akafa sei ninge akafa sei. Uyu ona takamutora tikamupisa ona nemdc ava tsvangira akatogwa apa kuna mavideos aya takapindura takadai tikapindura takadai tikatomuuraya. Ende unongo mainstructors ka unongo chidzidzwa nemainstructor akatoinda iwe achiti urona pandina apa ndini takatopinda mbao mndikauraya ningu ndini takauraya ningi pakati kuimi munoti ningi pakati zuva rakadai so akafamba sei tisi takamuuraya. Ona apa zuva iri taitoenda kwakati avhidhiyo kuna apa tisi takaenda pakati apa vanhu vachokuudzai vachokuratidzai vachokuratidzai nemavideos nemafotos. Zvinhu zviriwu chese kuti ndinhingu ndiye akaita zvakadai pakadai so. Ndo pakabva pa malessons iya ndopakata kuna nyaya yeItai. Saka munozotogwa kamoudzwa manje masecrets kana makunopedza paya. Mugodhi uyu unokwadi mugodhi here? Havakudzi zvakazara kudzai zvinhu zvidimbo. Hausi mugodhi wemvura fanawo. Ibasa ndopane basa redu ipapo ndopane basa. Ndopatakaudzwa vana Itai vamemuchivhara nani maivhara naItai kumuriwa neMDC. Ndomaari Itai umomo. Ndopatakazvizivira. Saka sasi manje haubvumidzi kuritaya. Sasa hauritai zvokumanya. Ukasiya basa ni any ground yakusiisa basa. Unosvika pakufa uchingotevegwa every day. Ukachinja phone number usingavaudzi mhosva unototevegwa. Sewachinja phone number rugara papi. Unofa usina rugare. Zvamunotraina imimi hamupiwi macertificate. Ndeipi kosi yakambotraina muupenyu unonyi macertificate. Even chero masoja anotraina 6 months makosi ese vanoita macertificates anomapiwa. But kusasa haupiwi certificate. Macertificates vanogara nawo iwe unosvika pako. Bozvazvo mukapiwa macertificate ka. Muchafamba muchitaura munyika mozika mwandimi.
munonotsvaka basa kune dzimwe nyika saka vanoramba nemasifikiti kunzvanyirirwa kadiwo saka ndonhau yemamiro yakaita ndoma akakandwa mukomana ndomaari saka zvorwadza zvikuru zvorwadza marobaris ese ari kuitika munyika muya vanhu vesasi vandozviita zvitozikama even chiro president anga ndozviziva kuti vakomana vesasi vari kuroba asi unongodza kuti ukabatwa imhaka dzako ukabatwa unoenda ende ukabatwa unoenda zvechokwadi robari yakaitika kuchinhoi kuchida moyo here chida moyo hospital kuya kuyawo vakomana vesasi vakaroba paya vakazobatwa vakasungwa vakapiwa ma40s mujere aribo mukomana angari major anonzi major zoto fortune muronda tsimba arimo mujere izvozvi nickname yake anomuti zoto saka vanoshandisa manickname stereo kuti nyango vakazobatwa kana kuti nhau ikazobuda ukasvika uchindotsvaka munhu anonzi zoto haumuwani vanenge vautaura mazita avo saka ndomamirira zvakaita muchidimbu ndonhau iripo.